questions, Dave. Okay. Okay. The police have come. We'll address them. Bye. Sangana zvakare pachanuo yenyu yeHot News 24 apo tiri kutarisa nyaya yaitika kune VCCC inonzi Citizens Coalition for Change apo vafadzai maere vaenda kuzeki kundoisa tsamba yavo yekuti vari kuronga meeting yekuti vazeki vasangane nevanosonjamisa vataurirane pane zviri kuitika maererano nekushayikwa kuri kuita mazita evamwe vanhu pavoters roll rakabuda. Vafadzai maere avo vanga vachida kuita press conference yavo pamberi pezeki offices vadzingwa nemapurisa vakanzi hamuitire ipapo ibvai zvamuri kuita ndezvematakanana. Vafadzai maere vanotaura vachiti zvinoita mapurisa izvi plus deployment iri kuitwa yemapurisa kutambisa maresources enyika nekuti vari kudzivirira kuti tiite zvinoita kuti nyika yeZimbabwe iende kumberi. Vachamisa vataurawo vakati vari kuda kusangana navachigumba vezeki kuti vataurirane maererano nezviri kuitika zviri kushamisa pamavoters roll iro riri kunge rine maproblems nemachallenges akawanda akaita sekuti mazita evamwe vanhu ari kushayikwa muvoters roll ivo vakaregista kuvhota vamwe vari kuona mazita avo akachinjwa pekuvhotera zvavasina ruzivo rwokuti akachinjwa riini and vasina information yekuti vanozvigadzirisa sei. Saka vachamisa vari kurequesta kuda kusangana navachigumba kuti vataure maererano nezviri kuitika uye vari kudhimanda kuti vapiwe voters roll iri vari ongororewo semusangano kuti tizoenda kumaelection vachiziva zviri pavoters roll sezvo voters roll richinzi rinokwanisa kupiwa any political party inenge ichikondesta pamaelections. Vari kutaura kuti ZANU-PF yahaijeka nevoters roll iroro nekuti vanoda kuzama kuriga zviri kunzi rigging inenge yatotanga pavoters roll irori nekuti harisi kunzwisisika mamiriraro uye mazita haasi kufamba mafambiro anenge achiita. Havasi kuda kuti voters roll ravo ringe richioditwa nevekunze kuratidza kuti ZEC inenge iri kuziva zvayakaita. Mazita mazhinji ari kushayikwa pavoters roll iri asi vanhu vakaregista. Kune mamwe mazita ari kutoshamisa emaMPs atori muofisi izvozvi ari kushayawo mazita awo pavoters roll asi atori MP munhu akaregista akatanga kuvhota mugore ra1986 ari kushayiwa zita rake zviri kushamisa chaizvo. Zviri kuratidza kuti ZEC inenge ine zvairi kuita zvairi kuziva kuti izvo zvinenge zviri zvekuda kubirira kuti TCCC isawane mukana pasarudzo dziri kuuya sezvo iriyo iri kupa competition iri kukwikwidza zviri kuvhundutsa paZANU-PF. Vafadzai maere avo vadzingwa vachida kuita press conference yavo vanotaura kuti zviri kuitwa nemutungamiri wenyika hazvisi pamutemo, hazvisi zviri kuitwa neZEC hazvisi pamutemo wenyika. Voters roll rinofanira kunge richipiwa kuvanhu varione mazita evanhu haafaniri kunge achichinjwa pekuvhotera vasina ruzivo uye vanhu vanoziviswa kuti nzvimbo dzavanovhotera ndedzipi.